Pamusoro yedu yavo. Ini ndaka ndiri kumba kwangu ndobva ndasumuka ndichienda kwamadziva baba ndakavasiya vari pamba Friday yacho tatoparadzana baba vachienda kumasuku ini ndichienda kumadziva kumusha kwedu kwainova kwamakore ndadzoka musi wemandi baba vakanditi ah mai chimanja kuuya mauya zvenyu asi minamato yandakaitiswa kumba kwaabhuraki ndichiita munamato iyoyo pamusoro parizini munamato yacho yakandinetsa ndikati yakanga yakaita sei zvikanzi zvandakaitwa zvokunzi ndakanzi inini ndiende pamhararano ndonotsika tsoka yangu kana ndatsika tsoka yangu tsoka iyoyo ndoyanayo ndopa ndopa muprofiti muprofiti obva oshanda nayo ndokuti tisunungure mwana uyu ari kurwara ndokubva ndati inini ah, makaa muri vangani imimi pamakaa muchiitiswa izvozvo semudare imimi makaa muchiitiswa muri vangani zvikanzi inini naarozo arozo vakasheedzewawo vakanzi marozo musabate pamuti mbiya yakanga yakaiswa pamukonde zvikanzi munonwa chete kudai oh, musabate mukabata munobva madonhedza chii munhu uyu arozo nwai mvura nomuromo kana manwa mvura nomuromo mobva masvipira munhu uyu momutenderera mobva masvipira ndo munamato yatikaitiswa amai chimanja ndikati wo ko iwo zvinhu zvese izvozvo zvaiitwa kuti imimi makama kunzi ndimi makauraya munhu here kana kuti pano chamakaita chamakaonekwa nomweya kuti imimi muno chamakaita pamwa pamunhu zvikanzi a ah, handisi kuziva amai chimanja yanga iri mandei musanga munamato waitwa musi saturday ndokubva tara tatobika sadza redu manheru tobva tadya manheru ningi usiku kuma 12 baba ndokubva vadonha pamubhedha tanga takatorara pamubhedha 12 dzousiku ndokubva vatodonha baba avachataura avachaita sei ndakabadza light ndikati baba ndavanyega ndishedza baba mudiki ndokunoshedza baba mudiki baba mudiki huyai muone zvaita mukoma haachadaira haachaita sei ko chii chaitika zvikanzi ah, ndikati amen ndokubva baba mudiki wauya vabva vaedza uno pavanokwanisa taka vatadza izvozvo ndobva takavatakura baba ndobva taenda nawo kupachanza tabva nawo kupachanza tikabva taenda nawo karanda taenda nawo karanda ndokuva wakazonoshaira saka pesa apa inini ndanga ndichifanira kunge ndakauya kudhara ndakazoenda kuna arozo vacho vakanungusa muteyo pamwe chete nababa vakanga vasipo pavakabva kunwisa mvura iyi vakabva vapaira munhu ndokubva vabva vanzi munamato yapera vaenda kumba kwavo ndobva vasvika bva vadonhawo ndobva vatakurwa nevana vavo ndobva vaenda navo kuharare vaenda navo kuharare vadzo vanhingirika vakazodzoka musi wechina unoyu ndopandakaenda kumba kwavo ndikavabvunza ndikanaye baba mukuru imimi bonyatsonditsanangurirai munamato yamakaitiwa kuti yaireve yaiva ipi arozo vakanditsanangurira izvozvo ndakabva vanditsanangurira ndozvandakaitwa saka ini ndangosvika pamba pangu ndichingozendama kudai pamuti ndikabva ndadonha ipapo handina kuzoziva kuti chii chaitika kana kuti chii chaitika ndakazongotakuona vana vangu ndikaendwa naye ndikati aho ko saka ko ava zvikanzi vakanga vachitopikisa kuti ko inini munamato yandiri kuita yekuti ini dhaga rangu ritorwe yetsoka yepamhararano iuye iswe mumbiya umu irape uyu ndini ndamuroya here asa avanhu vakati aiwa imimi ndimi vakuru osangano munobereka mhuri yese saka munofanira kuita munamato iyoyo ndikati ho zvakanaka zvino inini handisi kugutsikana nokuti tiri muraini rimwe chete murume wangu anga ari sabhuku anga achitungamirira vanhu vese ava Saka kana zvakunzi iye ndiye ngaauye apaire munhu mvura yake yetsoka yake kutaura kuti pano zvimwe zvinenge zviripo munyika munonzi inini ndinomwa muteyo wokuti ndinenge ndabatwa kun'anga ndonwiswa muteyo ndo muteyo wamakanwiswa baba mukuru zvikanzi aiwa ndizvozvo amaiguru amainini neniwo izvo zviri kutondinetsa saka ndauya navo aroza vari muno Tinotenda amai. Eh, baba wokutanga awa ndiwo muprofita wacho anditi? Ndiwo maprofita acho iwa. Alright, awa totanga nababa wokutanga. Baba manzwa kutaura amai ava. Votiudzawo zvamunoziva nezvamusingazivi muchibva majekesa. Pamusoro dada. Ya, pamashoko akutaurika. Ndingati arozo ndasekuru angu ini, basa rababa wangu. Ndopatata ndajekesa pana arozo. Arozi vaintongodonha chero mashure kune nyaya yeBP. Munhu anga ane BP mashure kumunhu aitomboti akatokodonha totomhanyawo isusu. Pamusoro isishana eh, ukama munogona muinawo hatisi kuchiramba tiri kuda munamato uyai pamunamato kuti ah, isisu takaita munamato yanga yakadai yakadai isisu hatina kuita munamato kuchechi Pamusoro ida munamato watakaitira isusu sekutaura kwaita kuti taitira munamato pamba paabhuraki kuna irwaro atainamata naye isusu ndewataitira munamato munamato wataita isusu taitira murwere airwara paabhuraki sekutaura kwavaita kuti aitewo zvakanaka zvisina akazokunikana zvake ndobva afa kuseri kungoita kuti munamato ndakatosiyana nda kutonzwa mashoko iwaya inini munamato wacho kuti varume ndini munamato wandakavaitira ini pachangwa nemunamato wandakavaitira ini Manzwa tsanangura aita amai ava ndazvinzwa vari kuti izvoni murume wakanzi enda pamharara handika otsika onokora dhaka handika ndobva ranokandwa mumbiya handika yaida kunzi irape murwere ndizvo here aipapo anaopaone Okay. Murwere airapwa uyu vakanga ari weukama here navarume neugushaika vanyamashi? Havana ukama. Sei makavati unofanira kupazira mvura? Aizva inini anomboona zvichiitwawo inini. Panyaya iyi eh, chandinoziva ndechekuti pakuitwa kweminamato imi munonamata sangano ripi? Vane maso echishanu. Vadare vakanga vasipo here panyaya? Vanga varipo. Vari kupi? Ari muno. Vadare. Apa pajeka kuti mese makadai muri fomu rwaprofiti. Ndizvo here? Eh. Nekuti chandinoziva ndechekuti kana muri veJohani Masowe echishanu ukatoona wakuenda kuita munamato uri mupostori uri one unenge wangova utsotsi. Minamato inoitwa vadare varipo. Pamusoro edare paitoitwa munamato iyi pakatora mapostori ese anga aripo vanhu vari patoreka zvemasikisi vanhu vari pamba ipapo. Aiwa, imi amai mirai. Eh, Ana baba imimi vadare uyai apa ka imi vakomana imi tu imboendai kumashure bhijana ava vanyatsowana mukana kana makatobuda zvenyu muri three garai pamashure. Ndiri kuda kuti mumwe chete wenyu ngaatitsanangurirewo maitikiro akaitika chiitiko cheminamato pamba pababa vaamai ava vakazoshaya. Munamato uyu wakaitwa muitirwo upi, wakatangira papi uchiperera papi? Imi Isu tichisvika mumusha wekwaBhuraki tatumwa nemweya kunovaka munamato kumurwere. Tichisvika mumusha chekutanga ndakamhanyiswa kunotora mashizha ebestridge ndochinhu chekutanga. Vapostori taita munamato wapera munamato tichi mashizha aya akazobikwa akasanganiswawo nezvimwe zva nemalemoni nechichi wakabikwa nana amai munamato iwoyo. Ndo minamato yatakatumwa nemweya kunovaka pamusha pababa Rizimbo para kwaBraki. Ndofunga ndo muchidimbu changa. Hamuna kundipindura. Dzokeredzai tizopaona sina kunzwisisa. Nekuti izvozvi tiri kuti here matoenda pamusha waBraki matopedza munamato. Tichisvika pamusha paBraki munamato wakaitwa pakapfukama vaprofiti vakadai vakadai ivo vakanzi vaite zvakati zvakati takazotora mashizha emuti wakati takaita zvakati zvakati masimukira amakaita nemapedzero amakaita munamato ndonyaya yandiri kubvunza. Isu tichisvika pamusha waBraki takatosvika ivo vese vari kutaurwa nachimanje vanga varipo tinamate sangano rimwe chete takatosvika pamusha wakatozara vapostori. Isusuwo tatumwawo nemweya tabva kwatakabva tibva tasvika. Tasvika takanopfukama takanamata. Tanamata murwere wedu ndokubva atorwa mumba ndobva auya patakanamatira. Auya patakanamatira murwere wedu akatorwa achipfugamiswa ndobva aitirwa miteuro yaakatendererwa ipapo nevaporofiti. Vapedza kumutenderera ndopandakatumwa inini kunotora mashizha emubestridge zvichinzi pane munamato uri kuda kubikwa kana tsvagai malemon tibike muteuro. Tapedza ndadzoka kutora mashizha tichisvika munamato uchibikwa wababa Harizimu wakabikwa nana amai vakanga vachitoimba mavhesi ekumasowe tiri vachiita muteuro ndo ava vakabika mbiya iyoyo. Takaigaririra vapostori tichiimba tiri pamuteuro kusvikira mbiya iye yatonhora ndokubva baba Rizini vanwiswa muteuro iwoyo. Vachipedza kunwiswa muteuro iwoyo isu ndo nguva yatakabudawo muchivanze tichitoparadzana pamwe chete nemabi edu atakaona varimo tikatongoparadzana murudo pasina kana dambudziko. Mune chekuwedzera here baba? Ah, chekuwedzera ndingawedzera zvimashoma chete kuti inini seno zvangu ndiri mumwe eh, eh, wadare ndakauyawo inini ndakabata mudonzvo asi mudonzvo ndo mumwe chete eh, womuteuro sekututsira chete kumashoko yase kuti ndakauya ndine mudonzvo wanga uri muchena mudonzvo uyo ndo wakashandiswa pakutendera zvakare musha we naye murwere mudonzvo akazousiwa zvakare akanzi agare ainawo Alright. Kuno pasinochekerwawo ndikuitira kuti ndivhurike because patozonyora maminitsi atiri kunyora yekunyepo nyepo pane pasiri kundijekera pekuti amai vataura nyaya yekunyengetero mataura ndese mukuwirirana kwakaita asi patisiri kubata ndepekuti pataurwa nyaya yekunokorwa kwetsoka kuita sei kupayapa ndepari kuti ndopanoda kuti tinzwe kuti ava vaviri vakairudwa sei Mumunyengetero usina pabvunzwa nasekuru avo kuti ava vanga vane ukama here nemunhu akurapa vanga vasina kana vanga vasina ivo vachakazoita kuti vatorwe tsoka zvakaitika sei zvakazovaindawo munyaya ndoda kuti muti ipapo ndikundibatsira Musoro changamire. Eh, isusu tichiuya ndataura mfunga ndakati takatumwa nemweya tiine mbiri yemuteuro yedu isusu yatakauya kunovaka zvekuti avo vakazo zvekunzi vakazonokorwa dhaga a inini handina ruzivo nazvo Ndinotenda. Ndachida kuwedzera kuti tichidai eh, ndinoona imimi muri kujekesa zvinodurira kuti zviri kutaura amai hamusi kuzviziva ah, pari kutaurwa munamato wopamhararano wotsoka manzwa ka iwoyo ndo wakachamadza amai pawakaitiwa munamato baba wacho wakabva vaenda kopfa mukupambana saka zvamurai tinogona kunonoka zvakare ndanzwa kuti minamato yakaitwa minamato miiri wetsoka newekupazira mvura kumeso kwemunhu ari kurwara akapazira mvura wacho ari muno anzi arozo ngavauye katimbonzwa ngavamboye arozo tinzwa kuti munamato hauna kuitika futi here kupazira watanzwa varipo here arozo vacho yatanzwa iyo kana varipo arozo ngavatimbonzwa kuti uyai baba tidzwe ipapo ndo pano chokwadi nokuti ndo pachataura maprofita yakaita vakamisa maoko aya muchapiwa mukana wekutaura eh, tinoda umbowo wakajeka kubva kwamuri vapewo mukana ana baba baba vawane kugara vokuti vagare pasi zvakurema eh. garai vapei chair right imi garai uyai kwasa ayo rega Baba, tinodawo kuziva kuti eh, maitirwo eminamato, maziviro enyu munamato wakamboitwa sei? Zvakauya vapostori nevaporofita. Ini mungatondirairirawo zvinoitika ndani kuti upenyu hwangu hwese kusvikira ndikure kudai so chinonzi jeri handichizivi chinonzi chii handichizivi kutotanga izvona eh, chiripo apa vana baba munditeereresewo muri kundinzwisisa eh, ini ndakabva paumba ndikaenda kwetikarangana kuri kumasowe ava baba ava vafa vanga vatobuda eh, pakazosara kurongewa pakazotosvika shoko kumba kwavo kuti no eh, mangwana satade muuye kupi kumunamato kwaani kwabraki inini ndakangomukawo kuseni iri saturday kubva ndatora gemenzi rangu kubva ndaisa papfudzi kubva ndaenda kuyo ndisvike ndakaona pasati pasvika vanhu nguva nguva kubva azosvikawo yangu murume waamai avo kanzi ah madzibaba masvika kana ndikati ndiri kutosvikawo izvo kanzi o oh, tagara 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 ndopaakazoti baba zvikati ah ko chii chiri kunonotsa kuti tiite minamato yachona takazonzwa kunzi no kuri kuuya vanhu Maporofita okupi okuku kutaura wakwanagapa manje. Zvino alright dai makatiudza ka kuti uchanonokewa munamato. Dai tanonokawo kubva kupi kudzimba. Zvino zvisinei takagara nguva takagara nguva kusvikira azouya akomana. Vauya paya apa kubva azoronga nyaya dzavo dzeminamato dziye dzevapedza otora minamato iye kubva aenda kunoturika pakangokonde kakadai so kubva aturika mbiya iye right vapedza zvese zviye izvo zvikachenzi baba ndikati ishe zvikanzi right tinokudai kuti muende monodi muende pambiya apo uyai kuno ndakasvika pambiya paya apa nevomaprofita vachona ndosvika paya apa zvikachinzi eh, tinoda kuti mumwe mvura iri kupi iri mumbiya umu musabate mbiya iyi itai kusumatira fanike mutsime muyomo kukotama kudai chokwadi ndakatora mvura iye kubva ndamwa kubva ndazomira zvikanzi endai pamunhu ari kuhwara muite se mupaire mvura Zvino kubva ndaenda paya kubva ndasvika ndopaira mvura iye yasara imwe mukamwa ndakazobvunza ndikati manje yasara imwe zvikanzi svipai kubva ndasvipa ndakazoti papa ndope ndikazobatikana manje kuti ha ichi chiruzi ichi chiri kuitiwa ichi chiruzii uyu wendiri kupaira mvura uyu ihama yangu here Ndoshoko rakazondibatawo inini manje. Ndabva paya tapedza minamato tapiwa chikafu todya tapedza kudya chikafu zvakanaka takuparadzana. Inini mubi yangu nzira yedu imwe chete. Takauya tikasiyana iye akandisiyawo pamba pangu murume waamai inini iwo achidarika kuenda kumba kwavo. Ndakasvika pamba pangu ndikavhura mumba ndakangotora gemenzi kubva ndakanda pamubhedhi kubva ndabuda panze paye kubva ndagara pane chitombo chiri padhuze nepadhoo kubva ndagara ndakagara handina kutora nguva ndaona nguva mbishana kubva ndakunzwa miri wangu kuti izvozvozvo ndikati ah, ko miri uwu zvaita sei ndagara ndozotonza mwoyo wangu wakudi wakusumuka kuti ndirutse ndagara ndagara ndakangogarira kushinga ndagara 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 ndikati ah, nemupfungwa manje kuti ndisire pano pamusuwo pano hazviite regai ndisumuke ndiende kuseri kwekasusuku ndonorutsira kupi ndiriko ikoko ndakabata dombo riye kubata uku nokuku uku kubva kuti ndisumuke so kubva ndatenderera so kubva ndarovera pasi ndakarovera nechichi zvino raki racho panga pane jecha kubva ndati pfee ipapo ndakagara nguva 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 ndope ndikazonzwa miviri wangu nyevere wanyevenuka miviri wangu ndikati ine ndochidii manje ndope ndikazokambaira kuenda paseri payo pendiri kuda kunomusira pandafunga pacho ndaenda paya apa ndosvika paya apa nguva mbishana kubva ndakusa wo ndakabika zvese wo yese masadza endikadya wo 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 kubva ndapedza kubva ndamboti rarei mbichana ipapo ndarara ipapo nguva mbichana ndanzwa miri wangu wadi wati fee mbichana ndikati zviri nani kuti ndiende mumba kubva ndakambaira futi kubva ipapo kubva ndasvika padombo paye kubva ndagara futi padombo ipapo ndagara padombo ipapo Eh, ndagara ndagara ndope ndikazoonawo mwana wepanext door musikana so ndakangosumudza musoro ndikati ndiwenengi here zvikachinzi hungu ndikati ndiudzirewo amai vako vauye kuno zvikanzi yewoi mwana uye amai vacho haana kuzononokawo kusvika kubva vauya ndikati amai ndii ndakudeedzai kana foni yenyu ine mari yangu haina mari kana ine mari kana isina mundibvipiro kuzorebesa ndipakabva vatangira urwere hwenyu here ipapo amen fambai makurukota tiri kuti isisu baba eh, vakaita munamato iwo vamutandika ndiwava here makurukota eh, ndibaba Uyai kumana. Ndivava here kana hamusirimi. Uyai musumira. Ndivava here vakaita munamato wacho? Saka siyana uzvo. Ndivapi vakaita munamato iwoyo? Eh. Uyu uyu ndiwo wanga tichina watinonamata naye kuchechi uku. Eh. Ava vakabva kune rimwe sangano. Eh. Ava vanonamatawo futi kune rimwe sangano. Tata akaita munamato uyu ndivava here? Eh, ndivava. Zvakanaka. Vese vakadai. Ya, uyu anobuda uyu. Ora zvakanaka baba. Uyu ano Ah, uyu ndiye watikaswera naye tichinamata. Saka uyu wodzoka. Akati mwai ari pera apo. Akati mwai mvura. Akati mwai. Akati mwai mvura. Uyu Akati mwai mvura. Right. Kureva kuti mvura yamakanwa iyi ndo mvura ine tsoka yababa yakatsikwa pamhararano iye handika Yakasiyana. Yakasiyana. Yababa iyi ndeyababa wekutsika. Iyi ndeyavo. Iyi yavo iyi. Minamato miiri. Pada kuzana kuti zvanga zvakabatana here apa munamato. Minamato miviri. Uyu wataurwa uyu ndowababa. Wakanzi ndemumwe yakambiya kari pamukono. Eh, tikadzoka mumashure pano zvataura mukomana uyu ari apa padhuze apo. Ati inini zvangu ipapo aa handipo. Uchazoti wangotaura. Eh? Ezvozvi baba vakutaura kuti akanyatsoti endai komwa ndoupi ndouyo. Asi iwewo wati munamato yorudzi iwoyo handina kuiona. Chokwadi. Iyi kai kutaura nababa. Regai nditi pamusoro wedare. Ini ndakabva pandakabva kumba ndaisikatombozivi kuti kune munamato. Ndaitobva mutenda kubasa. Ndobva ndatosvika vanhu vatopedza tata minamato yese kana pavakanawo mvura apa ini ndandomboona chimwe mvura ipi iyoyo. Ini ndaitoenda kubasa pandakatochitobva kumaitendega basa pana pakazara vakozi Mirai mirai makadaro. Imimi baba manzi ndimi makaita munamato wokunwisa mvura. Nguva yamakaita munamato imi pakanga painani paufuwo hwenyu imimi vaprofita Pamusoro iyi. Kusanganisa nevadare. Pamusoro yedare. Eh, inini pamberi penyu dare handina munamato wandakaona uchivakwa wenzira yekutaura izvi. Ndingade kutadza zvekuti ndingakunyepere kuti ndakaona mbiya ichinwiswa mvura wababa apa. Handisi kurangarira zvinhu zvakadaro zvichiitika. Right, mirai makadaro. Ko imimi imwe nguva anogona kunge varasika usu. Imimi pakaitwa munamato wakaitwa sei? Pamusoro Panga panani ava vanga vapo here baba? Eh, kutaura kwakuita kwakanaka asi ini semunhu wenyama panguva yekunge zvichivakwa uri mweya ndinogona kutadza kuzviziva unoona vadaro. Aiwa. Imimi makadaro manje ka munenge makutenderera. Eh, kuma inzwai ka imbomirai imbomirai zvishoma mirai zvishoma. Nyaya yekumasowe kwacho ndokwatinoenda isusu. Makatini semunhu semunhu wenyama ipapo handina chandinoziva. Chandinonzwisisa ndechekuti izwi redu isusu harisi izwi rinofananidzwa nemudzimu wekuti mudzimu wakaenda iye anga achitauriswa nemudzimu anosara achiudzirwa. Mweya mutsvene ndewekuti uchienda imi maapa nyama munogona kutokanukawo futi kuti ah but mweya sei wambonditsanangurira nhau yakadai nhasi izwi ranga rakandibata munotozviziva. Saka imimi makandipindura muchiti zvinoda vadare imimi zvipindurirei mweya pawakakubata imimi zvawakatokutaurisai munozviziva mungazopotsa potsa chete asi izvo munofanirwa kuzviziva nokuti mweya hausi mudzimu. Ndiri kunyepa here imi baba? Pamusoro wedare matauriro andaita ndandichiedza kutaura kuti inini handina chandakaona zvimwe nhambwe zvimwe zvinondijamba. Alright, mira, mira wakadaro. Inzwa pano chinhu chimwe chete panogona kuwana anza mbiri. Kwanza matauriro yawaita aya yekuti kuda inini sezvo ndandiri pamweya handizoziva zvinenge zvaitika. Wanzwisisa? Ndozvawatanga kutaura kai. Ndosaka Right, ichimira izvozvo zvinodudzira kuti pamwe zvakaitika nokuti ndandiri pamweya handina kuziva kana kuti hazvina kuitika. Ko wakuda kuwandira one side sei? Aiwa, pamusoro mukona Right, matauriro chipfavai makadaro mirai imimi ava aimbomirai ava ndo vakaita munamato wekutaurwa nababa. Imimi baba vari kuseri vaive manzi ibvai panyaya iyi. Imimi muri kunzi ndimakaswerapo pakaitwa munamato ipapa nevarume vapi pakaitwa rudzi rwemunamato uyu baba. Ana baba vana vari kutaura ndo vanga varipo pamunamato iyo. Ko a ko a Ava vakazosvika umwe munamato yavapo. Handiti. Sezvavari kupupura ndizvo. Tinotenda. Apa akanya akaitisa munamato wababa wokunwa mvura mbiya ndevapi pavaporofiti ava vaviri ava? Ndikubvunza inini. Semuteuro watsanangurwa nababa. Handina pekupokana. Wakaitwa nevanhu. Ah, pamaporofiti vakaita. Tati pavaviri ava akaita munamato uyo ndeupi? Ava madzibaba. Vakamira kare. Asi manzwa ndakutaurai kuti imimi ndimi makaita api vari pasi ndovakaita munamato. Anonzi Isaac. Munoona kuti yachigara zvenyu pasi. Munoona kuti imimi vana baba tu imimi makaita sekuti mweya mutsvene kana maakudare kuno kumweya mutsvene munoutora semudzimu ipapo tinopesana. Uyezve zvinoita sekuti shuwa rudzi rwemunamato rwamakaita makarwuita rwuine chimwe chinangwa chekuuraya vanhu. Inini handimboona paine chakaipa kuti kana makaita muteuro hamufanirwe kunge muchirasika mumaitire amakaita pamunamato iwoyo. Chiri kukupai kumbotiza pamunamato wamakaita imi maiziva kuti izwi ndoraiitisa munamato uyu chii? Nokuti kana nanhasi munofanira kuramba makangomira pamunamato wamakaitiswa nemweya muchitsanangura kuti ichokwadi munamato wandakaitiswa nababa ava ndiwo ndakatonzi ndiite izvozvo nemweya, nokuti muri kusiya nyaya yacho kumweya. Ko imimi sei muri kurambira mweya wenyu kana uri mweya waMwari? Nokuti chandinoziva ndechekuti chero nhasi musungwe, chero mu, chero mu, mupirwe mhosva, imi chenyu chandinoziva kana zvazviri zvekumweya muchitobuda muno munofanira kutodzosera kuizwi kuti maona here nyaya yepayava. Iyi nyaya haisi yangu, ndeyemweya iyi. Ko imi sei muri kutotanga kutomborambira mweya kuti hauna kuita? Vakaona varipo kuti makaita. Imbomirai imimi, tiri kuda vanzi ndo vakaita. Inini zvakese zvakaitika ndichiri kuzviziva, handina chandakanganwa. Ndofunga matsanangura aita baba mudare tichisvika musha. Chekutanga musati matsanangura zvinhu zvamatsanangura, muri kuramba here zvataurwa nababa avo kuti akaita munamato ukazomwiwa nababa avo nemadzibaba avo ndimi? Muri kubvuma here kana kwete? Ndiri kuramba. Pamusoro sei ndati ndiri kuramba? Inini takatowanda tiri vapostori vakawanda. Baba vangu ava vakagara pamuna vaJanuary ndibaba vamudariwo nerimwe sangano vatikangosangana navo papi vasina chokuita nomurwere kana nomusha wangataendera tisina kumbodanana kuti huyai tite muteuro. Vakati kusvikawo isusu takasvika nevadari ava. Madzibaba mukuseri umu vambotaura vambopupura vaye pupurai muchinzwa simuka zvako iwe simuka zvako. Vakaita munamato mbiya ukazonwa namadzibaba ava nevapi? Ndova kucheta ndikunzwa hanzi ndimi mukaita munamato. Right, two. Iwe ukamira iwe. Munhu akafa pamaitira airwara pamukaita munamato ainamata nemaporofita ava kana kuti nemi? Nemi mimi osangana nemi mimi. Right, iwe ndanzwa uchiti baba vanga vasina kana chokuita ipapo, isu takauya ipapo vanga vasina chokuita. Imimi novava vanga vasina chokuita nomurwere ndovapi? Pamusoro isusu tiri kumasowe, baba ava vakatauriswa nemweya mutsvene tiri kumasowe kwatinonamatira nevadare vese ava. Wakanzi baba Harrison varwara, endai munoita munamato. Ndofunga vadare vakati handei tese, ndikangoenda semupoto wemusangano tonovaka munamato. Tichisimuka tichienda hakuna avo vakafonera vachiti uyai tisangane kunamato. Ndovakati mupostori kumasowe kana mumwe wedu aita dambudziko ritaura nemweya tinongoenda tisina muteuro. Shuwa tikasimuka takadi takaenda. Tasvika isusu ndakatoshamisika ndichiona vamwe vapostori vari papi, ndikatobvunza vadare kuti asava vanga vadedzwa here kuti vaite kumunamato. Ndikangonzwa zvichinzi pane ranga rafamba yekuti kune vapostori vakuita vari kuuya, vakaita rudo kuti sinzi kuuya vamwe vapostori handei tese tiite munamato. Asi mumataurirwo aya ari kuitwa nababa ava nababa ava ekuti inini ndakaturi ava baba ngavakotana vamwe mvura mumbiya, handina kudaro. Ndakadaro ndiani? Pamusoro changamire. Ndifunga ava baba aiwa, ndiri kutoramba kuti pakati pedu pana baba anondonongedzera kuti akadaro. Ayo, chimirai makadaro. Imimi baba imimi. Pari zvino tiri kuti akanwisa baba ava muteuro wembiya ndimi. Akaita muteuro wetsoka yababa vaive vakafa vaye ndiani? Imimi. Vokusumudza ruoko imbomirai, hatisati kana tatombotaura. Imimi. Vakaita muteuro wetsoka uyu kana ndisingakanganisi zvangu vanenge vava zvakare. Asi regai ndijeke ndichiti ana baba vanogona kunge vachida kunatsa-natsa, asi isusu tichinamata kumasowe miteuro inongoitwa. Miteuro zvavafanira vaifanira kungojeka vachiti Ana baba vakashandiswa sevadare pamasoko. Saka isu tichinamata tinozi ana baba ndivo vatungamiri vedu isusu. Vanochengera chengera vana ava. Saka ndosaka vakashandiswa kumbire mutoro iyoyo. Asi mutoro yakaitwa vaida kuraramisa chi madzibaba ava. Tanga tisina kuita mutoro wekuti baba ava vanzi vazofa. Ah, right, mira wakadaro. Eh, unoona zvawabvunziwa hazvisi sei munhu akazofa zvanga zviri zvokuuraya here wabvunzwa nogurukota kuti vakaita munamato eh, wotsoka eh, wababa tsoka yababa vakazofa ndovapi ukati eh, katsikakanganise vanofana vari ivava zvakare handiri kuona asi haa wangoro wokuti kudai nokudai unoziva pano zvimwe zvinhu zvagara zvinoitika pazvizvouraya guchu chairo varume munoriziva rinomwiwa kuti mugone kurara stereki nevakadzi rakauraya vanhu 6 guchu rabikiwa saka apa apa chikutaura kuti munamato tatoona result yekuti munamato yakaitwa iyi tikatora zvimashizha zvezvi zvamukuta zvomudistrict zvinoshanda kwese tikazvisa mumvura kuti timwe handifunge kuti tingafetesa saka uyu murume uyo ari kunzoko akudairira kudefenda kuti ko sei akomana tanga tino chisungo chedu maakusvibirani ah. inini izvozvi zvichazoitwa chokwadi chibuda ndechokuti iwo hausiwo sangano ripi iri wambwa ah, masadare ndeyo sangano ripi iroro eh? amasadare muri sangano ripi kuno riri rokukura ramatano muhwere hmm? kana kuti rakauya nemaprofita muri sangano ripi rakauya nemaprofita manzwa here kuti masadare muri apa mataura kuti hakuna kubva kwamboitika munamato wakadaro usadare tsigira kunyaya aiwa titaure zvatisina kuona murawo wedu hautitendere kutaura zvatisina kuona imbomirai zvenyu chandaa ndichikumbira inini chandaa ndichikumbira kuti nyaya yedu dai yaibuda zvakanaka munoona nyaya yekuswera muchitenderera e, inyaya yakatoipisisa rudzi rwemunamato wamuri kutotaura wembiya iwoyo chero muno makange muine vamwe vapostori vekumasowe ah, izvozvo hachisi chinhu chekutanga kuitwa ichocho minamato iyo iriko asi imimi chinhu chiri kundishamisa ka muri kutoramba rudzi rwemunamato imwe yatotoziva kuti iyi inoitwa kumasowe kwacho chinangwa chamuri kuirambira ini nendaapaviri manje pekutadza kunzwisa kuti muri kuirambira kuti makanga maiitira kuti muuraye munhu here kana kuti muri kuirambira nyaya yekuti munhu akazofa here nokuti hapasi pese chero munhu akaenda kuna doctor akanorapwa nadoctor ane mbiri anozikanwa havasi kufa here imimi ndiri kuzoita mubvunzo kwamuri vaprofiti imi kuti sei muri kuramba munamato yamakaita iyo yaiva yekuraramisa munhu airambweka kutobuda pachena ichokwadi rudzi rwemunamato rwatakaita nanhasi imbondimirirai kamutange manditeerera munamato ishuwa takaiita asi donzvo redu isusu harisi repakazosvikika kureva kuti kukundikanawo kwatakaita kutoita muteuro asi izvi zviri kutaura zvokunzi takavauraya izvi haizvozvo hatizvizive donzvo redu raivapo ende takaita ipapo mune mabuda chokwadi ende rudzi rwemuteuro yoka iriko kuvaprofiti but inini ndiri kunetseka kuti sei muri kuramba munamato yenyu wakanga uri wei ipapo ndoda kuwedzera chidai pamusoroi eh, ndoona kuti muno mutakazara vanonamata nhau yokunamata yacho tinoiziva zvakasimba uku ndokubasa kwedu manje kwamauya uku zvakuri kubasa kwedu nhau yokuti mupamhararano ndiyo n'anga manzwaka inobaya manzwaka saka baba vakafa Kumasowe hakuna munamato wekuti munhu enda unogezera pamhararano. Tsono hakuna tsito pamhararano. Chinonzi pamhararano zvinodurura hushereketwa. Muri kuona kuti vanhu ava baba ava vamukaitira izvozvi havachisipo. Muri kupaona manje ka pari kududzwa kuti pakatsikiwa pamhararano pabva patohwa ivhu riye rabva radihwa mumbiya zvakachinzi chwara paino murapiro uyu vakapona here saka tiri kududza kuti kumasowe kana muchida izvozvo zvomasowe zvacho ka tonyora pasi sangano renyu toenda kuvakuru ojohani masowe tonzwa kuti munamato yeyo kumasowe iriko here yopamhararano inoitwa novanhu vanoshereketa saka nokudaro saka mukuona nhasi una amai ava vauya mukati modare muno mumamambo nokuda kwokuti iko pano chiitiko chakazoitika chokuti baba wavo vakafa saka tiri kuedza kukutaurirai kana kuti muri vaprofiti nhau iyoyi tinoona zvakawanda zviri kuisawo mamhararano isi tanga tichifungidzira kuti ndana chiri kamutanda imi muchiti muriwo kumasowe hakuna. Chandaikumbira inini baba ava vakaitiswa munamato wetsoka vainamata here kumasoro kana kuti aiva aiva mupostori aiva mudare wamainamata naye wacho wokurwara ava baba ava vainamata futi kumasowe sangano iroro ya inini chandaifunga ndechekuti imimi baba pakuitwa kweminamato iyi ava vaporofita ava nevapostori ava makanga mavakoka here kana kuti zvii zvakaitika vakauya sei ava Rega ndikubatsire agomba ndanzwa vachitaura vati zvarongwa kuchechi ava vakazoenda kumurwere ndokwavakazonzwira kunzi kuno vari kuita sei vari kuuya ndosaka zvakatozononoka kunzi dai matiudza katanonoka kuuya nekuti tatagarisa pa ipapo handizvo ava vakaenda vasingazivi kuti mukuya Alright. Pamwe pechipiri panaida kubvunza mubvunzo kuna amai. Imi amai kuti muve nemuono wekuti apa pane zvakaitwa nevaporofita ava. Pane here kumagariro ama amune fungidziro nawo kuna ana baba varapa kuti izvi zvavakazoitira murume wangu izvi zvinogona kuva zviri ndizvo zvazoita kuti vafe nechikonzero chemagariro amakagara muchiita kuburikidza nevarume ava. Pamusoro nyaya iripo ndeyekuti ivava vese ava vakanga vari musangano raitungamirirwa nomurume wangu asi vakazobva vakanovamba ravo sangano ikoko kwana gapa uko saka ndakazvitora ndichiti ini ndofunga ndozvavakatiza kuti vainetswa here nouyu nokuti panhingi panyaradzo dzavo kaparufu hwavo kwakasumuka muporofiti ningi mupostori akaparidza achiti imimi hakuna sabhuku anonamata nokuti kunamata kwake sabhuku anenge achishungurudza vanhu pamasowe no anenge auda kutora usabhuku hwake kuisa pamasowe saka zvese izvozvo zvakandinetsa kuti ah, ndofunga vanhu ava vagara dare rokuti vauraye murume wangu Pane pane pandandichida kunyatsonzwisa pekuti murume wenyu imimi nevarume ava kuyanana kwavo kubva ava vabuda vanga vasina here yanano yakanaka paku vanga vasina Inini zvangu eh, na ndaitoona sababa ndaitowatengerwa mapiritsi ebp vachitonditi ndiunzirwa mapiritsi ndaitovaunzira mapiritsi dzimwe dzenguva bp yaitoti kana ikatonzi yakwira vaigona kutiti mwana uye nemalemoni kana uye nezvakati uzondibikira mutero nemutero wandaitowabikira bp yachitodzikira imimi magara muri kusangano renyu iye ndasina dambudziko naupakugara handiti nekuti chimirai makadaro nekuti chatiri kubvunzira nyaya iyi zvainoita nyaya iyi eh, munoziva here kuti pane pamwe pekuti chero vanhu vakapopotedzana Kune izwi rinoshandiswa nemumwe munhu kuti uchazviona. Munhu iye anogona kutourayiwa nemumwe munhu. Nhasi mounza munhu kudare munhu akati uchazviona. Asi pakuzofamba uchazviona munogona kumuwana asina nyaya. Kuine mumwe munhu akahwanda kuseri. Izvi ndiri kuzvitaurira panyaya yekuti kurudzi rwemunamato yakaitwa e, tingave nekufungirana asi ini ndaikumbira kuti parudzi rwaana baba ava Vaifanirwa kunge vaine chibatiso chimwe chavakatanga kumbofamba vanovana baba munini vana vababa ava vombotanga vanyatsoita tsvagurudzo izere nekuti rudzi rwemunamato yataurwa iyi kai kuti tinyatsosimba kuti shuwa hee vanogona kunge vakaurayiwa nenyaya yemunamato iyi ende muri kuvimba kuti pakaita mazuva anenge 3 days vaitori vapenyu dai pakati ipapo ipapo imweni yenguva taitofungira kuti ana baba vashandisa poison yavaisira baba ava kuti vavauraye nezvikonzero izvi But rudzi rwemunamato iyi iyo zvikangaidze veukama ava vakafamba hamumbowana mumwe chete wekumasangano aya akaita nyaya iyi ini ndosemuonero wangu paida kuti ana baba veukama ava vatange vaita tsvagurudzo yepanyaya iyi Alright. Ini nemaonero andiri kuzviita munamato iwo wakanga usina kuchena because varidzi vakaitiswa munamato kusina mazuva vakatanga kugumunda nomunamato uyezve vachiitiswa Vakatanga kuzviramba vakazviona zvakanzi no itai zvinhu because zvakadai zvakadai. Ivo pachavo vakaitiswa vakanga vazviramba. Pachivanhu chedu munhu wakapazira munhu mvura mm. zvinenge zvichitaura kuti mupaziro musunungure iwewe ndouno zvinhu zvipi zvikafanana naizvozvi izvi. Two, ivo pachavo semadhokota vaifanira kupazira vari ndivo kuda kuda kusunungura munhu yemurwere airwara kwete kutuma mumwe munhu Unotungamidzwa pamberi ndiwo unorehwa chipikiri iye wotisa. Right, tiri kuda kuwedzera baba baba ava vari apa mumwe wemaprofita vari kuti ini ndasina dambudziko ndaimbovatengera mapiritsi ebp ndichivapa minamato Muri kuziva kuti imimi upupu hwakunzi pakavakiwa munamato manga musati masvika. Manga musati masvika. Norudo hwenyu hwacho ihwohwo. Manga musati maita sei? Amupati. Ndozvada kuonesa yakoba imiwo rudo apa. Right, regai tibva tapinda tisati taipiwa ndakoda zukupo rumwe chete randaona rakasumuka vasasimudza maoko aya apo simukai imi amai ukachimanja varu rega timbonzwa amai avo imbomirai baba mirai zvenyu amai vataura Inini ndine hanzvadzi yemufi. Nyaya yakaitika ndeyekuti mufi akauya pamba pangu akati sisi pane zvakaitika uku kwatikasangana kwaadisinoburaki. Ndakati ndezvei nhai bhudhi makuseni seni iri manje zvakanzi inini ndakaenda uko tichida kunoona reason. Tasvika ikoko kwakanzi kuri kuya maporofita. Maporofita aye azosvika asvika panga tiri e, vakatanga kushandira vachishandira vakatotaura kuti ndakapinda ndichitora arozo tibva taenda tese vachishandira kudaro inini hanzvadzi ndakanzi endai pamararano huru inopinda muno mumusha vachitsanangura ndakabva ndaziva mararano ipi iyoyo zvakanzi ndaenda ipapo ndakateerwa nemusondosi ndakaenda naye pamhararano ipapo zvakanzi tsikai tsoka yenyu katatu hanzi ndakatsika katatu ndibva ndanzi nokorai dhaga ndibva ndakora dhaga tsoka yangu vaenda vakabata dhaga hanzi ndakasvika ipapo ndakati iri dhaga muda kurishandisei zvakanzi izvo dhaga iri tichavaudza ivo ndo vanoziva zvichashanda dhaga ripi iroro imimi hamunei nazvo taakuchiudza ivo vatiri kupa dhaga ndovatichaudza mashandisirwo aro Ndakati bhudhi muno chokwadi here? Zvakanzi hanzvadzi saka ndauya kuzokuudza. Ndakati ah manje bhudhi chiona ini ndiri kumhanyira kupi? Ndiri kumhanyira kuDarwen. Zvandiri kumhanyira kuDarwen ndakadzoka manheru. Tinozopedzesa nyaya ipi iyoyo? Zvakanzi chokwadi bhudhi sisi izvozvi zviri kundinetsa. Anga ari munhu mukuru first born yemumba medu ini ndiri number 9 mumba mavo asi vaindisheedza vachiti sisi. Zvakanzi sisi nanhasi zviri mupfungwa dzangu zviri kundinetsa. Touya musi wacho Monday iyoyo ndanonoka kudzoka. Ndiyo Monday yadonha hanzvadzi yangu usiku kuma past one. Hatina kuzokwanisa kukurukura. Ndichiti inini zvandanonoka tinokurukura mangwana makuseni. Makuseni aye takazofuma yabata bata vatova kukaranga. Kusvika vazofa tisina kupedza nyaya yedu. Ndichidzoka pamusoro Ndichidzoka pamadare ayo akagara kumberi azviti madare. Eh, haasi madare esangano rochipokoteke rainamata hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ndiye anga ari mudare wechipokoteke nababa aRosa. Ava vane sangano ravo ravanonamata rinonzi Zuva Jena. Kwoita avo madzibaba aRibert vanonamatira kuKajokoto. Ende shuwa vachidaro ndakavabvunza kuti adaro munamato wacho ndiyani vakati Tino Gapa. Inini handimuzive ndatanga kumuona nhasi. Muno ndatobvunza kuti anonzi Tino ndoupi ndibva ndanongedzerwa kunzi Tino ndevavo madzibaba vakagumbata vane t-shirt yegrey ndivo vakanzi ndivo vakati endai munonokora tsoka yenyu. Regai tanzwa kutaura kwenyu mumwe wekupedzisira baba vaya. Ini nhau yandikuda kuti ndingoonesawo ndeyekungoti zvangu Akafa uyu ndiye mudare wesangano sekutotaura kwaisa mai ndiye aitofanira kutopa mutemo wevana ivava kuti zvamuri kuda kuita izvi aiwa hatitenderi ivava vakatambira zvisiko zvisingatenderi tokatinondotoziva kuti hazvitenderwi zvepamharara asi vakatambira ndozvatinotodzidziswa kuti tinokondrora vaprofita saka pakutadzika kwazvakatoita ipapo ndaona pane kutaura kwaita baba vataura apo vachiti izvo zvaita kuti dai vechikama patsvage mupawo akatambanuka zvakadii pakufa kwakaita basa baba nekutaura kwenyu regai nditi nyaya iyi tichazoikumbera svondo inouya asi zvabuda pachena kuti munamato wakaitwa nekutsanangudzwa kwanga kuchiitwa pano munamato wakaitwa asi chete nekuda kwekuti pakazoita rufu ndorwakutya varume ava mm. asi hazvityisi kana tiri pana mwari ipapo dai makatomira pangoni muri kutotaura nengoni izvezvi zvandinoziva vanhu vari papapo vanonamata dai muri pamwe izvozvo makatopfeka magemenzi enyu kuti mambo zvatiri kutotaura izvi tapamweya tiri pamweya tichitopikisana panapa aiwa katakutaura tikudza zvamai panenge matoita izvozvo makatopfeka nguo dzenyu chena. Zvamakangonzwa chete chashedzwa, nyaya yatashedzerwa ndeyakati, sezvaita baba wavo. Makatanga makatoshonga nhumbi dzekurwa nadzo. Muchotungamira nengoni dzacho. Tichikubvunzai muchitaura muri pamweya zvokuratidza kuziva kuti nyaya iyi hatisi kuiziva tiri kuiziva. Kasi vamataura dzimweni dzenguva ndakazvitaura asi ndoda kuti handichazviziva. Saka tiri kuti nyaya iyi regai tiijambise svondo ino yatinenge tiinayo. Haisi mhosva kana mamakati ana baba ivava nokuti ndo vakatakura chechi ndozvandambonzwa murume waiti ndo ana baba vechechi vakatakura chechi zvichida pamwe vakapazira zvichida pamwe vakanotora munhu ararama mengobuda pachena but inoita kuti panzi pakazofiwa saka yakuti ah, hapachapindika apa aiwa zvisiri izvo regai nyaya iyoyi tizoona toita tsvagiridzo dzedu zvinoziva takachenja temadzimambo echidiki but tichaita tsvagiridzo dzedu nemamwe madzishe madzimambo nenyaya iyoyi tinoikombera chete kusvika yapera svondo inouya ijambise sekretary tizopinda naye zvakare svondo inouya amai tinokutendai nekuya kwamaita musacheme ndoziva kuti shungu dzaminadzo musacheme asi tichaita kuti nyaya iyoyi tiikombere mune zvakanaka mandinzwa kutaura kwangu tichaikombera mune zvakanaka varume itai kuti svondo inouyayo patinenge tine dare redu dzokai futi kwamaita tipedzise nyaya iyi kana muchinonamata unorara kumasowe enda munorara masowe muchirarira nyaya ipi iyoyi enda munorara kumasowe muchirarira nyaya iyoyi tiipendere mune zvakanaka chokwadi chibude pachena handiti ndakukumbira hangu kuti chienda mene zvandataura kana kuti muri vanzi vengoni ende munozadzisa chiporofita handiti ngachizadziswe muno vanhu vakaungana chichinzwa pane chokwadi chinobuda handiti vadari ende munoita basa handiti ende munoita basa muzouya muno muchitaurira kuti aiwa takazonoroteswa takazotaurwa kuti nyaya iyi yakadai yatopera handiti eh, saka takusunungurai muzodzoka musi wesakata unouya tokukombera nyaya yedu.